Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kake kuchanga kako kuya pa ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscriber, don't forget to comment and share this video muri Zimbabwe. Nasta kuigira nyaya murumu wa muri kuona arapo we anonzi Chetro Manjowe. Murumu uyu angari mukuru we Johane Marange kwa mutare muri Zimbabwe. Murumu uyu abuda achireurura achiti iye akatora chikwambo na Sekuru Ndunge muna 1999. Izvo zvakumudzokera, izvo zvakumurwarisa. Murume akatora chikwambo achida kuita mari, ari kunzi akaona tete vake muna 1999 avo vakange vatorawo mushonga kuna Sekuru Ndunge vachita mari, vakamudirecta kuna Sekuru Ndunge kunotora zvikwambo. Saka murume uyu ari kuti mushure mekunge aenda kunotora chikwambo akanzi kuti aite mari aizofanira kuita bonde nehama yake yepedyo. Zvinova izvo zvaakanoudza tete vake, vakaita bonde, akatanga kuita mari yakawanda muri Zimbabwe. Zviri kunzi zvikwambo zvakazo backfire mushure mekunge Sekuru Ndunge vashayika. Ari kunzi akafonerwa achinzi munhu wese ainge atora zvinhu kwa Sekuru Ndunge aifanira kudzosa. Saka iye ari kuti haana kudzosa. Since that time zvinhu zvake zvaimufambira. Saka zviri kunzi ndopa zvakazotanga last year, ndopa akatanga kurwara. Paakafamba achikonsautawo dzimwe n'anga akaudzwa kunzi zvinhu zvaSekuru Ndunge zvainge zvamudzokera muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inotyisa, ndonyaya yatata kuigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.